Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Yesu zvino ndichokwadi. Zvese zvandinotaura ndezvechokwadi. Ndikaipa ndabatwa nemhosva. Ndikanyika ndabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro wemambo wangu nemakurukota yenyu, ini ndamira pamberi penyu ndinoda kuti ndibatsirwewo pamusoro pemwana wehanzvadzi yangu. Munyaradzi wakauya natino gore rapera kumba kwangu, wari kuuya kumaintroduction. Saka this year ndakaona Tino ane nhumbu. Tino ane nhumbu wakauya kumba kwangu, akanditaura kuti ndaane nhumbu. Ndikamubvunza kuti, ndikamutaura kuti enda kune munhu wako wakauya naye. Akataura kuti pane zvaakutaura zvisingachanzwisisiki. Ndikatorana nemwana wehanzvadzi yangu mukuru, ndikati ngatimuendese. Tikauya kuwatsomba. Iye munyaradzi wanga wari kufonerana naTino kuti tinouya kuno kuwatsomba titaurirane pamusoro penhumbu iyo. Saka Tino ndakamuti Tino usataure kuti tiri tese. Ndauya kuwatsomba. Munya akafona tasvika pawatsomba kuti Tino wasvika here. Tino unoti hongu ndasvika. Zvikandichenda utore makii pakati. Bva tasvika kumba Tino akanotora makii. Tikagara mumba. Munya akazofona kuti Tino wabika here. Zvikanzi handina. Zvikanzi bika. Tino bva abika rice. Tagara munyaradzi akazosvika kuma 11. Achibva afonera Tino kuti uya undivhurire gate. Tino avhurirwa gate. Munya akashamisika ati munomu. Wapinda mubedroom wakati ndizvo here zvatataurirana kuti uunze ana tete wako kuno. Mangwana makuseni Munya akapfuura haana kutimhoresa. Ini ndakatuma mwana wehanzvadzi yangu mubedroom naMunya ndikati enda kuti hanzi ndoda kuona. Ndikati Munya, Tino akakutaurira here zvaari? Akati wakanditaurira last week. Ndikati saka urufungei? Munya anoti iye wati ine mwedzi mingani? Tino unoti ine 4 weeks 4 days. Zvikanzi pakanaka handina kuramba. Okay, ndabvuma. Isusu kubva tatobuda nemwana wehanzvadzi yangu tikati taakuenda. Iye akati perekedzwa ina Tino. Tino akangoti famba bva atiperekedza bva adzoka. Adzoka Tino agara. Mwana wehanzvadzi yangu akafonera Tino kuti ugere sei. Akati pakaoma zvandiri kuitwa namunyaradzi kuno. Munyaradzi ruti nhumbu handisi kuida. Handisati ndaada kurora. Uyu mwana wehanzvadzi yangu bva andifonera umwe wacho. Akati muri kuzwa here zviri kutaurwa naTino? Bva ndati achimbozvisiya zvakadaro. Tazvisiya zvakadaro. Tino ndakazomufonera ndiri kuenda kubasa. Ndikati Tino uri sei? Ndopaakati ndiri right. Ndikati zvandiri kuzwa kunga uri mota uri kuenda kuchikoro here? Because Tino uri this year ndio kupedzisa kwake Teachers College. This year muna November ndo paanopedza. Zvikanzi handisi kuenda kuchikoro ndashedzwa natete. Ndikati all right, zvikandozokutaurira enda bvako. Mva ndaenda kubasa rangu ndaswera ndiriko. Ndazofonerwa ndofunga muma4. Zvikanzi tete ndaendeswa kusikani. Saka ndaakudzokera kuna munyaradzi. Achibva adzoka. Ndizoone wakaita 4 days aina munyaradzi ari ikoko. Ndizoone Munya uyu Tino yazouya kumba kwangu. Tete ndadzoka. Chii? Zvikanzi munyaradzi zvaari kundiita. Uri kundiabhuyusa munyaradzi. Bonde racho unoita rekundimbunyikiza kuti handiti wakandiwinga. Tino ndichibva ndati iwe unodai washingira. Zvikanzi tete hazviiti because munyaradzi unofonera asikana wake takarara pamubhedha. Apedza kuita bonde neni ofonerana newasikana wake. Saka ndadzoka. Kuchikoro ndodini? Munyaradzi ruti kana wagara panapa kuchikoro hauchaendi. Baba akapedza mari this year ndio kupedzisa kwangu. Ndodini? Ndikati chimbomira. Hanzvadzi yaMunya yakandifonera. Tete ndimi tete waTino here? Ndikati ndine urombo nezvakaitika. Ndikati zvikanzi tokumbirawo kuuya ikoko. Ndikati uyai munogara kupi? Ndikataura kwandirogara. Time hanzvadzi yaMunya yakafona. Tete ndaakuita sendaakupenga sorry henyu. Tazokumbira imba yemukwasha uyai kuno. Ndichibva ndaenda nemunyin'ina wangu naTino nemwana wehanzvadzi yangu ku phase 1 kumba kwehanzvadzi yaMunya. Zvikanzi isusu
hatinei kuti titaure nyaya, hatitauri nyaya iyi. Tinoda Munya naTino atitaurire nyaya, tichangoteerera. Munya titaurire nyaya. Munya akatanga kutaura akati inini chandirurambira Tino ngechekuti skani yataura kuti ine 5 weeks 3 days. Tino rutaura kuti 4 weeks 4 days. Saka hanzvadzi yacho yakabva yatanga kucalculate zvikanzi ini ndichiona nhumbu ngeyako Munya. Wazoramba kana ukada kuchenjera nhumbu ngeyako. Time Munya nehanzvadzi yake diki ndakaona wari kungobaya foni. Time hanzvadzi yake diki yakabva yati mwana wangu wechikoro wauya. Ndakuenda. Munya akati ndashedzwa kubasa ndakuenda. Time pasina nguva mukoma wake kuZambia wakabva wafonera sisawo ipapo. Wai uri kumanikidza mwana kuti atore nhumbu isiri yake. Zvikanzi mukoma zvikanzi no usandipindure. Sisi waya vakaramba vakanyara kusvika apedze kutaura. Zvikanzi ini nyaya idzi dzakunga zvanzi inini ndini ndakakupfimbidzirai kana kuti ndakadini. Tino ndandisingamuzivi nasisi wake. Saka inini ndada umboedza kubatsira. Inini ndabva mazviri. Ndakutoita sekunga zvanzi inini ndini ndakapomera mhosva kuna munyaradzi. Tikati zvakanaka tete sisi takudini takuenda. Tete waya akandifonera kuti maamadi kutorwa futi imwe skani. Maskani anogona kupesanisa. Ndikati kana hazviiti kuti ndikutorese futi imwe skani. Because munhu haabvumirwi kuti atorwe skani nguva diki. Tozoti tatomboti gare. Taenda kumba kwangu because uyu akabva atonzi nababa ake handidi kumuona ikoko kumba ikoko. Ndiri kugara naye kumba kwangu. Munya akanofonera uyu makuseni akaisira uyu message. Ndinokumbira kuti utaurire tete kuti tisangane tiende kwatete wangu hanzvadzi yababa wake mutauni. Tete wake tapedza kugeza hanzvadzi yaMunya yakandifonera. Tete ndokumbirawo kuti muuye mutauni tiende kwatete hanzvadzi yababa. Ndati handichaendi ndakuenda. Mukomana wataura kuti pane zvakazofunga. Tasvika mutauni Munya zvesho anga asingasondichingamidzi musiwo akandimhoresa. Akanditi tete pindai mota. Tikapinda mota neumwe munyin'ina wangu. Tikaenda kuGimboki kwehanzvadzi yababa wake. Tasvika ikoko hanzvadzi yake yakamutaurira kuti isusu hatitauri, taurira tete iwe. Munya unoti tete awa nditete mai Mukwede. Awa nditete mai Mujaji. Uyu nditinotenda. Tete inini ndakaitisa mwana wemunhu pamwe. Zvikanzi saka uda kuti tidini. Zvikanzi ndinoda kuti mufone kumba. Ndione kuenda naTino ikoko. Kuti vabereki vazvizive. Munya akafonera mai yake. Mai yake haana kureceive call. Time mai yake akafona. Akati mama munoita off chingani. Akati Friday neThursday. Zvikanzi saka Thursday tiri kuya ikoko. Mai yacho akati kwakanaka here. Zvikanzi kwakanaka. Zvikanzi saka mese Tino kuchikoro unenge uri kuenda kuchikoro. Tino unoti handisi kuita sport. Handisi kuenda kuchikoro. Zvikanzi all right. Friday yasvika Munya haana kubatika. Ndakazongozwa call yakubva kuna tete kuti hanzi Munya aenda kuworkshop. Ndaenda kuworkshop yekubasa. Next week yacho Munya akafonerwa. Munya unotaura kuti inini ndiri kuenda kumaroro eshamwari yangu. Next third week Munya akafonerwa natete wake wekuGimboki. Unotaura kuti endai, it's okay. Tete ndo pawakandifonera kuti ngatisangane mutauni na 11. Takabva takwira tiri 3 kuenda kupenharonga kwamama wavo. Takabva tawati uya mutitore paBP. Ndo pawakatitorera. Tasvika kupenharonga kutsvinga kuna mama waMunya. Tete wekuGimboki wakataura nhoroondo kuti Munya akauya nemunhu wake panapa. Baba waMunya wakapindura kuti murora handirambi. Asi kuti taida muridzi wenyaya auye panapa. Munya unoti baba wacho unoti unonzi namama wacho chimufonerai. Baba wacho wedu rakataura kuti Munya nyaya yake ndakainzwa. Asi wakandipindura zvakandirwadza. Handizivi kuti izita randakamupa here rangu raanoita kuti andipindure kunga munyin'ina wake. Mai acho anofona kuna Munya. Munya haana kudaira. Tazogara Munya akafona. Akati mati zvikanzi ko unotuma ana tete nemunhu wako iwe usipo ngei. Munya unotaura kuti
inini mukamutambira munhu iyeyo handipo, muchagara naye. Ko zvawakati tete akabva ati, mama wacho akabva ati, tete taurai naye. Hauziviwo here wakataura kuti nhumbu ngeyangu. Zvikanzi nhumbu ngeyangu asi munhu handisi kumuda. Saka ini ndauya panapa mama kuti ndibatsirwe kuti munhu unoti nhumbu ngeyangu asi handisi kumuda. Tino abva kuti asati aenda kuchikoro ndakamuti Tino, uyu munya uyu tiri kwatete wake Gwimbo wakakumbira kuti Tino ndodawo murojera kuti abve kuna tete wake. Ndomurojera ndichimubhadharira school fee. Inini ndakati pamusoro ana tete, Tino mwana mudiki kuti aende korojerwa azviti. Hanzvadzi yake yakapindura na tete wake akati, iwewe kumbira tete wambokugarire na Tino. Akati tete taikumbira kuti mumbogare na Tino kusvika musi wa24 March. Mozoona kuti ndinenge ndaita sei. Ndakagara na Tino. 24 March munya hauyi kana kufona. Tino munya ari kufona here. Zvikanzi haasi kufona. Dziva randikati iwewe chiita kuti ndaakuuya kupenalong kuningi uku pavatsombo. Wanonyorerana meseji ari kuchikoro. Tino akasvika kubva kuchikoro. Akati tete munya ndamunyorera meseji kuti ndoda kuuya ikoko. Saka wanditi hanzouya. Ukada kuti mangwana hondoni ndinenge ndiri kuenda kuHarare. Tino akasumuka akaenda kupenalong kuningi kuvatsombo. Asvika kuvatsombo wakarara ikoko. Arara ikoko mangwana kuba 10 ndakagara paloni. Ndakaona Tino asvika. Ndikati wabva wasvika makuseni kudai zvadini? Tino unoti waenda kubasa. Wanditi ndikabva kubasa ndakutoenda kuHarare saka iwe baya kuna tete wako. Ndikati saka marara meseri. Tino unoti ndarara naye. Pese pandaiendesa iye munya unoti Tino handimudi. Asi patinoti Tino tamuendesa ikoko takamuendesa kairi Tino. Patakabva kutsvingwe kuna mai acho. Mai acho akati tete ndaikumbira kuti holiday kanga yasvika muendese Tino kuna munyaradzi. Holiday yasvika ndakaendesa Tino kuna munyaradzi. Tino ndo paakafona kuti ufuwa ndiri kudya kunoku une makonyi. Handisi kukwanisa kubika sadza. Ndikati mutaurire atenge. Munyaradzi unoti chikafu chirumba kana chapera chakwana. Handisi kuzokutengera chikafu. Zvandiri kutaura ndizvozvo. Nhumbu iyi handisi kuida. I'm sorry, Dare remember chita chesiri. Ichokwadi kuti ndikuramba Tino. Chandurambira Tino inauye mazdays akasiyana. Shuwa ndakaenda kwatete wacho Tino last year sezvo warutaura nawo kutoka. Atiri munhu unoita kana kuti munhu anoda kuabhuyusa vanhu achizive zvari kuita uda kunyepera ungasuzive zvari kuita. You can't tell me kuti anzi iwewe chandikurambira inyaya yemadhesi kusaka ururamba ururarire naye kuti urarira naye ndoku mazuva ako anake ururarire naye kana usi kumuda hausi kuirara naye nyaya yemadhesi saka why uri kondioramba uchabhuyusa mwana. I'm sorry mom. Yes. Pandakapedzisirana naye it was before no. Anditaura nyaya dzenhumbu. Kupaka kwatsombo unorara naye? Handina. Unorara naye? Tino. Nyumba yakadobarwa. Baba kwakaenda kutsombo unorara meseri? After one nhumbu mataura nyaya yenhumbu makarara mesi kangani? Akawandisa ndikumuka wedu. Unoona ini ndo vadazwa hasha. Ini ndo vadazwa hasha munhu. Uziva ndangoona kuti zvokuitira mwana musikana wacho. Ini ndinowo mwana wasikana. Ndine mwana wasikana. Iwe kana une hanzvadzi, une hanzvadzi here? How do you feel? The same thing chikaitwa kuhanzvadzi yako.
Udaro ni. How do you feel with you? Hanzvadzi yako chaiwewo kana wako mwana hausati waguma kubara uchabara mwana wako iwowo ende zvinoita mwari chinhu wani chanogona zvaunoitira vamwe ndo zvaunoitirwawo. Mark my words, zvaunoitira vamwe iwewe mwari anoita make sure kuti you pay back somehow, you pay back because you can't say kuti hausumuda mwana and but whenever you feel kuti uda bota you just call her because she's now vulnerable because haana chakwanisa kuita haana chachakurambira and hasina choice, so you just call her anytime you feel kuti ungoda kugabota wotogabota kuti wapedza kuti chenda chenda kwati toko kana asingamudi aimbomuhire ibota racho asina zvichiri. What is the purpose kuti uvhiringe mwana ari kuchikoro uri muvhiringirei? Madhezi akawirana unomutora. Aiwa, hatitauri nyaya kumutora. Tikuti isusu mutemo unoti chii? She has the right to sue you. Uye izvozvi mamiriro zvakaita so. She can sue you right now. Unoziva here kuti mutemo uriko kuti she can sue you now. Unoziva here kuti iwewe izvozvi kana musikazivi it's because you have to read the law. What does the law irimumboti chii? Izvozvi zviri kumushandisa uyu ane kodzero kuti kusungisa iwewe kuti wakandishandisa iwewe. Apulazanzi bonde rake ndiri kumbunyikidza. Unoziva kune repo. Ende kana patobuda statement ingunombe kuti kumbuchikidzwa kamumbuchikidzaka Unombopinda mukati. kana tongotaura zveshuwa kuti wangori mumbunyikidzwa ndokafata kubvisa bhuti izvozvo ukatorarawa mukati Akangotoenda kumbunyikidza. Unoenda. aikumbuchikidza iro waimumbuchikidza here we Anokuti ndamumbonyekidza. ungasingamumbuchikidza saka chii chakaita Wewe uzimuti vantu vakavinga inini. Leti kuteerera kapana. Ukazunza pana. izwai bambo izwai bambo Senini shi. bambo juni rutorora bambo majeri haana kuzara akamira vanhu vakaita seemiso you go for 9 years kuseka vanhu vauya nevana wavo vanokwanisa kudzoka washota Mota inoshayidhirayo. Waenda kupinda. uruzarutaura munya uruzarutaura munya usatake advantage of other people because of your position or whatever. Uruzarutaura uyu mwana we kana usikamudi usamushainire asi usashamisire bani kuti wakamumitisa. Kana wakamumitisa mutemo unoti chii? It's your responsibility to look after her nemwana wake kusvikira aita sei azvara koitwa DNA test kusvikira DNA test isati yaitwa it's your responsibility yekunoti arara papi adyei apfekei because handi ari kuramba kuti mwana hasi wake iwewe uri kuti handisi kubvumisa madheti ane nhumbu yake asi you continue to sleep with her paruramba arushandisa protection urushandisa here protection Pandiri ndichangamira wangu ndakapesana naye kumashura. Saka rupengo hachazivi kuti kurara nemurume kudini ari mumamako bonde hachazivi wakapusa zvichazoti pane chinhu chandipinda chisikazondipinde ticha zvinhu zvaari kudzidza kuchikoro is part of reproductive science azimdarani wovhatadza kuzwa kana kuti pane chinhu chandipinda chisikazondipindi wavhamira pamberi parambunyeperera vanhu veiza kuti ndapindwa iwo umira pamberi pakuti handinongopinde saka haasi kuziva pakuti
pachakapinda kekutanga zvafanana nezvachapinda futi izvozvo. Wobva tazoziva kuti mhuka iyi ndiyo iyai yauya futi. Angatadza kuzviziva iyi. Angatadza kuzviziva. No, don't take advantage yekuti uri murume. Isu chatoda kubvisa pauri urume ihwo wakawandisa pauri. Toda kupungura kuti uite order. Kana usati wafunga zvekuroora, siyana nevana vavanhu. Kana usati wafunga zvekuroora munyama, siyana nechi. Pawazogona kuti wamuhyawo nemunyati, shandisa protection. Don't endanger the lives the innocent souls like this one. Kana umuntu une hasha stereki, uri murume stereki, enda kubhaa wariko wakazvimira izvo. Kana uchine zvichene pausoma tokukande muDare of Lions. Tikukande muDare of Lions. Wakukachure kachure. Waripo vanozvigona izvozvo zvekuti kana wauya uine nzira yakati ndinokutambira nzira yakati. Wariko anoziva kuti ndiri pabasa. Unonzwa? Usatake advantage yevanawo. No, it's not good. It's not right. It's not right. And how can you phone musikana? Iwe wakarara paside pemukadzi wako. Unoda kushowa chii? Kuti handiite ndiri champion. Bambo. Pamwe ndebvudzi aruchimbira unga bhotora idzi ndodziri mutu. Muri chii chavo? Munyaradzi uyu uri kutoti stondorapera wakatoya kotora mwana wangu inini na 10 o'clock dzeusiku. Seusiku kwenda naye uyu, kwenda naye kutauni. Akamupa zvese zvaangaoda zvekuchikoro. Kwakumudzosera futi pamba. Munyaradzi. Uri kuchijaira ina sandambomona ndatombomuonawo nhasi. Mama runyepa. Hauna kumutora pamusati. Usikapa. Hana kumutora. Akaende kune. Takaenda kutosokwadzomba akazonidzosa. Akadzosa nguwai. Makuseni. Aya bota. Wakayere bota. Mambo wangu pamusoro inini ndaikumbira kuti Munyaradzi atwarane naTino wakaende naye because school fee wakataura kuti ndiri kubhadhara school fee. Ndakati Tino taisa account yako kuti yakabhadharwa here haina kubhadharwa. Chikumbiro changu chekuti ngaatwara hake ngekuti kuramba ari ngotora bota achingodya pese pese. Ngaatwara aende naye. Mukadzi wako mukadzi wako. Can you prove that she made a mistake? Ndakutaurira munya kuti kubva nhasi, she is your responsibility. Chaachadya, chaachapfeka, Chikoro. zvese is your responsibility. Kusvikira DNA test yazvita sei yaitwa. DNA test ikaprova futi kuti ndiwe chii baba wacho. Une imwe nyaya futi. Titezere munya. Une imwe chii? Chandakuita musikana. Kana iwe uri kuti zveshuwa mwana wawana kumumbonyekedza, iye achiti wakamumbonyekedza, musikana, enda ufaile police report. Go and file a police report yekuti murume uyu akakumanikidza. But iwewo une dambudziko. No, iwewe padutu une dambudziko. Anditi
dambudziko rako riri pekuti ka uri kuziva unhu hwemunhu, unongoziva kuti kana afunga bota you look for you, apedza okudzosa pakuseni, akukushandisa senge hure rake, nekuti hure unoenda kurara mumba kwaro kana zuva rabuda zvose shamwari for the day zvakwana, mari yako yapera, apedza wakutengera mafuta neiwe wovodzosera umba. Say, learn to say no. Don't let people take advantage of you. Chama muDare mukazi. Yo mukazi file police. Kana akaoneka musungisi. Close those pages. Mafaro ese ngapera. Kana akaoneka usambomunyengerera. Unochengeta mwana uri ticha iwe. Musungisi. Kana ndikatotsvaga mapurisa atatu kutora. Akaoneka masikoti. Anonyengerera udani. Unozokuruva kuti unokuzipa. Iye wedu. You wait. Iwe munya wauyana. Waiwika kuhamadza udziru. Auya nani? What is it? What is it? We are not. Disawirawo. Ndozvamufurana zvokutataura navanhu muchirisiya. Kwete kuti tirikufurana zvakadaro. Saka munombomuadvaisa here? Ya, iyo matauriro ake anga achiitawo anga ino side rake rekuti takaenda musikana ndakarara naye 3 weeks. Then nhumbi anga irunzi ne5 weeks. But ndizvo here zvinoita kuti dzimwe Shamwari, akandi 5 weeks, obva hanzi nhumbi yacho ine 9 weeks, unonzwa unofungei. Iya, rutirara. 5 weeks, yobva hanzi nhumbi ine 9 weeks. Then 5 weeks, nhumbi yonzi ine 4 weeks. Munhu ari kufunga anofungei baba. Iye ndichimubvunza usavira wangu. Handiti zvanzi musikana ndakadana naye. Ndakatanga kurara naye pane nhumbi yane 5 weeks musikana. Iye akatanga kudanana kurara nemusikana 3 weeks. muri madhokota here? Akaenda kusikana. Ndati muri madhokota here? Handizozivi, ndakachingomubvunza usavira achitaura kudai. Chikusainzi munoziva here chinonzi fertilization kana makuti reproductive science. Fertilization inotanga how many days after metasexual intercourse? Fertilization of the zygote inotanga after how long metasexual intercourse? Do you know? It starts 14 to 21 days after sexual intercourse. That's when fertilization starts. So you cannot count numbu kubva musiyarara nemusikana. Munosaizva rutaura baba munya na nhumbu haikaundi kuti ndarara nemusikana nhasi ba, because inokwanisa kuzobata after 21 days. Rinonga ririmo rikatsvaka. You see kuti kana zai the ova anditi richimove through the oviduct funnel anditi rinotake how many days
richimuvha in the oviduct funnel. 7 days. 7 fertile days. And the sperm as it moves up the uterus, ichipinda mukati kuti inosangana nezai. How long does it take? Those are the fertilization takes place and 14 to 21 days after sexual intercourse. And no particular development from a zygote to embryo no possible Weeks. The thickening of the membrane starts when? Huh? It doesn't guess we are talking of the difference it's almost close to 3 weeks. And it's close to 3 weeks. And that's the period. You are 14 to 21 days. Fertilization. Muruzwa. Pangupacho musazvipinze iminyaya. Munya. Uyu mwana is your responsibility kuva nhasi kuenda mberi kuti adye aita sei. Iwe chenda usingle court. File for this so that I maintain iwe nemwana ari mudumbu mako. Kusvikira yazoprovwa kuti mwana asiri wani wako. Kana yaprovwa kuti mwana asiri wake, then he can also sue you. And woclaim damages. Ekuti wanga wakuda kumupa mwana asiri wani. Pamusoro mangu. Uyu munyayo wakatuma mukoma wake baba amaka wakauya kumba kwangu kuma 5 akataura kuti mukomana tete ndauya konzwisisa ndabva kuna Tino ndanzwisisa zvataurwa naTino ndamuti Tino haubvi panapa uri mukadzi wamunya. Akauya kumba kwangu ndikati mafambirei inini handidi nonsense kana muri kutaura zvisingaenderani nemi budai panze. Akati aiwa tete toda kugadzirisa zvinhu. Mukomana auya kumba kwangu nyaya dzese dzindandisingadzizivi. Asi mukomana adii wabvuma kuti mukoma nhumbu ngeyangu. Asi chandisiri kuda musikana handisi kuda. Asi nhumbu ngeyangu. Asi chandaona kune munyin'ina wangu ndaona sekuti ane umwe musikana waanaye. No, it's okay. If it's present. Musikana nakupachi kuti faila kuchi for maintenance. 1. 2. If you are quite sure of this, akakudi akakupuchikidza file for chi. Doketi ngaritese. Then he has to prove himself. And go and do that. But he will come on. Watch your move. Watch your play. Wanawe wana hawaitwi zvamuite. Wanawe wana hawaitwi zvamuita sei? Iwe nyaya yako yekuti isusu pachiwa unoziya ukarara nemwana wemuruda muroora zvinoreva. Ukarara nemwana wemunhu usina kumuroora zvinorevei pachiwana. Saka unofanira, you have to be charged. Then ubhadhara. Kumba kumusikana yuko kuchaja zvaroda. Ara ni mwana wa. Want to pay us like in Indi iwo musikana unofanira kuenda unotestwa. Status yako izive. Because kafambiri kake uyu. No, unogone topo pese topo.
haagutsikani ndimutopore saka ndazvisa izvozvo zvese check for all those things. Status yako yakamira zvakanaka here in everything. Tokasanga takutaura zvese izvi but matokuita sei amuzvikautana so that you take action pachina nguva. But let me discourage you kuti every time he comes, as long as ari muMuDare aine stance yainayo, and learn to say no. No more bonde. Haufiba ukasarana nemunhu. And chaunofana kuziva, your life is not in his hands. Izvozvoziva izvi. Your life is not in his hands. You have got a life to live. Follow profession yako, enda upedze zvaunofana kuita, upedze, and look after yourself and your child. There are people vari kunzwa kwakawanda who are looking for educated, beautiful women like you. It's not the end of the world. It's a chapter yauya, chapter yatopfuura. But don't continue to be used by the same thug. You cannot be robbed 3 times by the same person. You cannot be. Wakadzi chavanwa varume vari muZimbabwe wakaroorana vana 3-4. Mai unombosvika pekuti abamboe handisi kutrasta iva mazuva chimbopfekai. Pfekai bambo, pfekai kana muda ngezvamupfekai. Botanga timbori here mubasket. Because I don't trust you. Then chikuti imi mubva matrasta uyu munhu. Paafungira. No. I fear for your life. I fear for you. And I pray with Mary as we is shiny some of who is one daughter? Pamwana wa kuramba. Ndiye mwana chakuchengeta. Mwana wa kuramba. Ndiye mwana chaita sei? Achamuchengeta iye, achamuchengeta iwe. But don't forget to remind him one of these days. But do you remember that this is the same child? Wakanga akati iwe baba hasi wani wako. Sazokangana. Isusu by then we will be gone. But remind him. I just wish the boy in you is not like him. The boy in you is not like him. An educated mother will always bring out great minds. Look after yourself. Think about the future. Thank you. Follow that. And so, think about yourself and your life. For now, forget about him. Learn to say no. This one is she considers a book and concentrate on your diako. It's not the end of the world. He is just one of those few guys. And it's very fortunate that we have seen his stupid side. Asati agara name. Because anga chakushungurudza. For life. Mari wanoona. Siyai wapfuri. Mazwa. Siyai ita sei? And refuse to be used. Mazwa. Kuti uite ma-O-level right now. Kuti utsvage nzvimbo yecollege handivo. Akakuendesa kuchikoro vabereki wako hawanako. And they still love you.
you know they are heartbroken because it's not what they expected. But there's nothing they can do. Ndinongoti wewe follow what they are, what your parents want, and concentrate with your education. Yes, Bob. Yes. Ndofunga mataura pazvinzwisisa asi mwana wandi ndakamutamburira. Yes. Zvamuritaura zvekuti achazokwanisa kubhadhara zvinanamenterezi nekudini zvimwe zvese izvi asi inini ndinobva ndakashandira mwana wekuti asvike zvaari Those are tati baba. He should pay madamages. Anoka kuti kudare kana asina kubhadhara. Imimi chitotaura zvamuri mutotaura ende motonyore pasi zvamuri kuda. Mauya kuno tomatamudedza futi kuno. He has to pay for that. He has to pay. Haasi kubhadhara chinhu chasingazivi. Zara semwana unosikana kuwedzwa. No, imimi ndotokumbira vabereki. Zara semwana bo. Zvatoitika zvaitika. Chipai mwana direction yakanaka. Continue looking after your child. Because we cannot let this girl be abused. No one wakadai. Asvitsa. Anokuwa age akatofa. Ande. Izvozvi mwedzi yake yekuti atonyorese yatokwana. Pari ipapapo uri kutorwadziwa nemusoro kuti mari yekumurapisa hatina kana kuti mari yekuti tiende kuti anyorese hatina. Ndosaka ndati tete anizvo iwe munya mangwana kana utori naye nhasi mupei bill rezvakuruda, mupei bill rezvekudiwa nemwana izvozvizvo nefuture yacho mupei bill iro and he has to pay for that. Zvikakurumva haasi wake. It is his responsibility. Ndizvo wana mbangu mochimubatsira kuti pamunobatsira kutenga mbamba paya. Nyaya yakanaka changamire. Pamunobatsira kutenga mbamba paya. Chibe mbangu usati watenga mbamba tanga waendesa future ichi Mwana. Ende zvachaita maya since iwe mbangu uchigara kuno kuchifura nepadhuze pangu I'm going to make sure kuti iwewe zvinizvo zvauya zvisakauya newe ndikusunga because iwewe namunyamuri wamwe chete. Iwe mbangu I'm going to sue you. Nyorai pasi kuti munhu andichasunga kana zvinhu zvemwana zvisina kuita ndimubangu ndiye uchatsvaga kuna munya. Zvinyorei pasi zvinizvo. Right, endai. Right. Tipekese. Esa yakupesira. Mukwana magetsi akudzimaka kutora kuti masvika. I think this